mukomana waonekwa nemwana wangu, mwana wamunin'ina wangu, ndiye amuona asina kupfeka. Akambvunza ndokubhatiza bhazi yakanaka. Takambvunza zita rake ndiwani, ataura zita rake ndasina basa nazvo. Saka tazoona kuti mukomana uyu zvaari kutaura atigona kunzwisana naye. Ndobva sabhuku manje. Sabhuku amubvunza akataura naye zvese, akasvika akapedza akati anobva kwamachiti. Kwauya nokupi ndiva nomugoma ndava sei. Asi kumba kuti kwakwanga kune function yanga iriko. Function yanga itika ikoko. Ndiyakonzera kuti anzoti ndazosvika sei kunoku. Zvikutondinetsa. Kwauya nokupi wabharwa nei. Aenda chandicheka wanda ndava nemusango. Asi anga asina kupfeka anga ari naked. Ndipo tazomubata ndikumupfekedza saka kuti agone kugara pana wangu. Ndokumukudzira moto kuza mundu zukuru wangu. Ndamukudzira moto kuti agone kurarama. Saka ndimaonera ndaita mukomana. Dambudziko raitanga dambudziko robva papi tashauri nderei. Saka kuti mukomana uyu ane zvaaita, ane mhepo yanga anayo. Nechimiro changa akaita mukomana asina kusimira. Mungati chii chachiitika kwaari? Kuona kuti ndikokuti mukomana uyu sokusasimira wangaita pamutemo kuti munhu asina kusimira nguva yaasvika munomu. Mweya unobudisa mweya wekubuda. Ndikuziva kwedu. Kuti asambozviona izvi. Mweya wekubuda uroi. Ko tanzwa zvinzi pane mazita anga achitsanangura kuti vanhu vaanoshanda nawo manga muri peri panga achitsanangura kana kuti manzwa kuti kudini? Atsanangura pakutanga nasabhuku nemukomana wanga anonzi Daudi. Ndiwo atsanangura mazita acho. Nemafambiro akaita ese kubva kwaita misangano yake. Ane nzvimbo dzaita musangano dzotukana nhatu. Saka asvika panapa. Saka kusvika kwaita kuno kumhepo yachange yatopera asi azive zvaari kuita. Ndio maonero ataita. Nasabhuku ndo vanga ri panapa. Mukomana runza aonekwa asina kusimira mangwanani. Saka vanhu muchiitiko ichi vazofungira kuti kuda anogona kunge arikurasikwa njere kana kuti pane zvimwe zviri kukanganisika paari. Ndisingazivi mimi pamagariro amunoita naye zvinhu here zvinomboitika kana kuti zvinhu zvakamboitika? Hanzi akambomhanya mudondo waigara concession. Wakandiudza ndiwo ndikati saka pano takamwa doro manje. Sikopo yakaita mushe kana kubasa ashande. Aende kubasa izvozvo. Akangoora mari yese kungopera achimwa doro achidhakwa. Apa sokatengesa marata yake, mari yakachidhakwisa. Ndo zvandoziva inini. Asi paripo pakauya nasekuru vanakatipoti. Ndakaudza amai vake wauya uku. Ndikati handei kwaana sekuru. Mwana akamwa doro zvaanoita zvacho azviite. Tonombonzwa kuti zviri kufamba sei, zviri kubva nekupi. Munin'ina wangu akaramba akati inini handiende kun'anga nekuti ndinonamata. Ndikati aiwa kunamata hakuna mhosva asi takuda upenyu hwemwana nekuti akadhakwa chete. Idzi akadzidhonzesa. Irisha da kuona kuti mhepo yacho nderudzii. Akandirambira ini. Ndakandinamzvadzi yangu takagara tiri vatatu. Inini ndiniwo uyu namai vake uyu. Baba umwe chete, takangosiyana baba medu umwe chete. Mandinzo. Saka ndinotaura pane nawe kuti kana dzasvika matiri dzabata tese ngatibatsirane. Ndo zvandiita inini. Ndakabva ndazvisiyawo zvakadaro budha nyarara. Mai vacho vatsamwa. Nenyaya yekun'anga. Vanakatipota kubatsira munhu wese. Asi akatirambira. Saka ndingaitewo sei? Nasi ndo patatonzwa kuti mwana wamhanya sisi. Adzika uzasi ndogara kwamaudzoe vanogara ngoni. Mwana wamhanya neusiku asina kana kupfeka. Ndati komanje aenda kupi? Anzi ameno. Ndikati manje kuno zvingodi zvandakamboona pamwawira mungodi mwana. Nguva yandikuti ndikudzokera kumba ndabva kuvaperekedza. Ndosangana nemwana wangu mukomana. Zvikanzi aoneka ari kwarisedza. Ndikati hana yangu ndope agara pasi kuti kana aenda kune vanhu zviri nani mwoyo wangu agara pasi. Nguva mbiji handikuona mukomana kudzoka futa chimhanya. Hana yangu yaronda tikomufamba sondai. Zvikanzi mwana wewe sisa nditese ukama ngatiende kupi kune mwana iye kwari. Ndiye mangu ndatanga negumbo rangu. Ndandichipopota zvishuwa. Ndakutambudzika futi. Pamanzi muye veukama zvazviri kunzi chii chaitika kuti muzodedzwe muri veukama? Muzoona mwana pari panzvimbo pacho nekuti anzi asvika asina kupfeka. Ndo zvandanzwa inini chete. Ndopatazouya baba wangu. Kwabuda kumba uku asina kupfeka uku kwakuri kumba kwanu? Kumba kwaanogara here kana kuti pamwe anga achibva kumba kwegirlfriend? Apa ndo zvandisiri kuziva nekuti ndogara kuzasi kwamaodzwa. Iwe vanogara kunogoni kuna ana sekuru wake awo. Bovava nemunin'ina wake. Saka ndizive kuti abva mumba make here
kana kuti abva kuvakadzi hapana zvandikuziva. Ndambonzwa ndichimbokurukura nekudai hanzodziva chiri kana kuti tete wanga wachitanzi mukomana uyu anoita hasha so ukamubvunza ringave riri dambudziko iri rechokwadi. Hasha dzake manje anenge akanwa kazhinji, anotaura zvaanoda nokupachika zvishura. Pataitaura kuti aiwa ngatimbofamba, asi kana asina doro uyu kana mai wacho ndizvo zvogara kwacho vanoita ikoko. Saka ndinenge ichita shungu kuti tifambire mwana hazvigare zvichiitika zvinhu izvi. Asi pane paakambonwa doro rakapfekenura haana kana kamwe chete. Asi vanhu vanofamba vasina kupfeka vachionekwa kusini, vanhu munharaunda kunoku vanoita nezviva. Akaoneka munhu asina kupfeka svikamusha mevanhu anonzi muroyi. Ndizvo zvinotauriwa, hapana munhu anofamba akapfekenura nyika ino. Pari muchinzwa nyaya yaitwa nemukomana uyu, imimi pamaonero enyu zvinhu zvingange zvachiitika paari, kudhakwa here, madrugs here ari kutaurwa mazuva ano aya kana kuti chii pamaonero? Apa kuti ndizive kuti madrugs yacho asandambomuona nayo, asi ndinongoziva zvedoro makachasi nedzimwe doro idzi ndodzandoziva. Asi mamuri kuti zvona haasati ambopfekenura asi anodhakwa zvacho? Haasati kana kamwe chete. Zvaanomboita chete ndo zvinotipa shungu kuti tombofamba. Zvino mai kana vachiramba ndoita sei? Hapana zvandogona kuita. Ndakangomira ndakadai chete. Pauya kuno kuchimhanya usina kupfeka. Chii chavaiona iwe? Ndinoona ndikukwira muchanda kwira. Kwira chi? Miti. Miti. Ndiyo wangu chikwira. Asi uchimhanya panguva. Ndizvo. Ndopatanga manya. Wabva mama ako here panguva yacho mwanangu. Nekuti anzi wakambosvika kwasekuru kwamanero. Ukatomborara ngechena mako. Wakazoenda kumba here kwako kwanorara? Kandini. Wakabva masekuru uchimhanya zviya kuno chete? Ndizvo. Munonga ndakatanga kumhanya kuenda. Minamato yataura kuti wanga nezvibhodhoro zvemunamato wakapiwa nanezuro. Ndiani akapa minamato chibhodhoro chamwana nacho? Ndudze mwanangu, ndiri amai vako Savanze? Amakreton. Amakreton? Wanga uri munamato we? Kudzinga utombo niki. Kudzinga ndoye madhongi nemombe. Kudzinga ndoye madhongi nemombe? Ndaida kubatidza moto. Waida kubatidza moto? Ndopa wakapiwa munamato iwo? Ndandabatidza kudhara. Wanga wabatidza kare moto? Ndopa wakazoenda kwamakreton uchipiwa munamato? Moto ndakabatidzira pansi. Mumba kwako? Ndichida kuti ndipinde nawo pane ndoye. Alright. Ndipo pakazokatwa domo. Munamato wanga unawo kare? 19. Kwamakreton? 19. Ndanzva kuti wanga une chibhodhoro wewe chemunamato? Time dzangu 19. Kubhodhoro racho riro? Pane mwana ndakakanda kwazagwa. Ukakanda kwa? Kwazagwa. Pazagwa? Ndokakanda munamato wacho? Ndakazokanda bhodhoro racho. Kwazagwa kurefu kana kwasekuru wako? Umwe ndiani akakupa munamato kuti nezuro wacho? Uchiri kuziva? Hauzi? Ndiri amai yako Irisa. Wanzwa? Ndiri amai vako, ndaita shungu negumbo nezvishuya. Mwoyo wangu waramba kuti ndigare. Wanzwa? Ndombotaura kuti ngatimbofambai. Nekuti zvaunoita iwe azviite. Ndakanzwa kuti wakambofamba, wakambomhanya kwadheri. Asi wada kutaura nombotaura zvimwe zvinhu zvisingaiti. Wadhakwa. Ndikunyepa? Ichokwadi mwanangu ndokuda. Ona zvatasvika manje. Ona kuzhinjirisa vanhu. Munhu une mwana kugara wakapfekenura musha ngemuromo. Inda. Chichikuitika chaizvo. Atudzani chokwadi. Chokwadi atudzani. Atudzani chokwadi? Toda kutaura chokwadi. Ndozvinoita. Chokwadi chakanaka unozviziva. Achiputsa ukama chokwadi. Hapana munhu afarira dambudziko romumu. Asi
mabasa anozviita ndiani anonyambudzika naiwe ndiani zvifarira hatisiperera pano tichafamba amambotibudiwa tichaziira toda kumbofamba zvakare maprofita kana madzinganga yaye yanorambiwa naamai vako yatichasvika chete toda kunzwa kuti chii chishamiso chaitika kuno wanzwa wauya sei iwewe mwanangu wangochienda kupi pasvika muno munharaunda iyo waiti uri kuenda kupi panguva iyo ndiudze ndirama yako mwanangu sandinyara taura tinzo wabva kumba uchimhanya wangochiti uri kuenda kupi mwenzi wetitienda kuedmond ndiani mwenzi wenditienda kuedmond mwechinditi tisashingirira umwe achitienda kwaedmond achitishingirira umwe achitishingirira tiza pokuti tiza pacho iwoyo ona chiyo pawaitiza pacho tono hapana ngotiza chete pasina chakuona ndangonzi dhuma ndangonzi dhuma ngonzi dhuma dhuma chii dhuma zvokuona kumberi kwako anzi dhuma zvakuona kumberi kwako ndopasvika kuno apasiripo apasiripo pandasvika apasiripo iwe waenda kupi kuti nyatsobata kuti ndaenda kupepa handina kuti mboziva unozoziva oraita imbomubvunzai amene anhu anga achitaura kuti anzi anoshanda nawo iwe unoshanda nani pabasa rako nani andotaura imimi nambuya mawa ungotaura inini nani namatatiyo namatatiyo nani futi mwacho ndikazoshedzera nezviri kuenda kutonongera mino zvakuitika anogarawo mugoni mugoni ini ndoshanda newe kuita sei tauzira tiudza nechokwadi tiudza nechokwadi nenini tese tiudza nechokwadi panenge pane nawo kana tichitaura kudaro kai iwe uchitaura nawo chitenzo handina pekuitangira auna pekuitangira papi mwanangu unofanira kuitawo munhu wese achinzwa nawo yacho kana ndichibuda usiku kana uchimhanyisa inini kana ndimhanyisa ndini unotaura kuti amai gurumai ndimhanyisa nawe yakati saka ndaitiza imwe andizvo ndozvofanira kutaura wenge kana zvisirizvo hazvisi kutaura wenge hazvisi ko manje sei ndasviba kusaziva wandisvibisa ndiwe anonzi amai mako wandiani ndimi unowaziva wanoita nezvino andamuziva vanoita nezvemudzimu anoita zvemudzimu asi paanoita zvemudzimu pacho ndiwari kukuitisa soere kana kuti ndiwamuwana ipfungwa dzangu erisha uri mwana wangu ndakakuchengetai kubva muri wechidiki wanzwa inini kana mutende ndinomwa kai unondiziva ndinomwa ndichimwira iwewe nekuti uriwa chandoziva zvemudzimu zvechokwadi ndinoita kana ndakatipota wakazvitaura wani ndakatora machira angu netsvimbo ndakaenda akatipota akandisimbisa akati aiwa inganga zvechokwadi asi asati ndatora mapepa zvangu nekuti ndichiri kunze wandinzwa undinzwa iwe ndikuda munhu akukanganisa iwewe wanzwa mudare rangu handikudei kai ndakakurambira kudhara tiri paukama saka ina handifambe neiwe mudare ndifamba newo kunze wandinzwa handindaitaura amai guru nditirei amai guru ndichiramba ndikuudza amai ako ngatifambirei mwana amai ako achiramba havaende kun'anga chitsvagai ndipo muprofita wamunoda motiudza kuti tikuda tiende kwakati kumuprofita ingawani dzimwe mhepo dzinobudira kumaprofita tozoenda kun'anga zvedu tabva mumaprofita zvakare hazviitiwo kozvaakaramba amai vako chii chikonzero ombundudza akarambiriwe ari amai vako akakuzvara iwewe ndizvo zvazoziva ndowandaida kuti auye pano ndichodza pane vanhu kuti hamuna kuramba here fambire mwana onai auya asina kupfeka ini zveshuwa onaiwo ndeta zvoung'anga zvechokwadi handiwanzi nekuti handidyi vanhu handiroi wanzwa denani ndiri mambara ndendisina kuapa nzira amai vako iwe
kuti andekwa ana sekuru vari padhuze pamaudzo ako paantoni ndichitira iwewe nezvinoitika kokwadheri kwamakambomhanya nandiripo zvachiti but tokuona kuti iwe kangomwa doro chete pane zvinoitika mauri asi munoramba amai makuwa ndini vanhu mese ndini ndonzi amai makuwa zvishokwaneta zvemudzimu zvekutaurei kwete dzimoro iya handikwekuku ndinomudzimu unobatsira vanhu mandinzwa wabereka ndini mudzimu unobatsira vanhu kwete kuroya ndiri kubvunza kuti wauya sei ndiana yekupusha iwewe asi kutsanangura wati handichaziva zvinhu zvacho kuti zvafamba sei handi ndizvo kapito wacho ndiani wako handimunin'ina hanzienda kwakapito akuti uenda kwakapito ndiani voisi rasisi wako uyegi ndiwaitaura izvozvo titizira kwakapito pasvika kwakapito manje zvazvifamba sei kuti uzosvika kuno andisvika chidhumadho adhumadho ndia utsigira dho iro aitsigira ndia dho iro inini iwewe uchitsigira dho uko chimhanya chiuya kuno ndopakuti ndarepa kapa ndada kurepa hapana kuti warepa ndiachitambudzika kupfekenura munhu une wana ovhoisereta kuti uenda kwasisi wako ego achanga achiutesa ndiri ndimodainamata nawo kasi ndovhoisera ndaenzoreta se raivanziva vani mwevanziva iyi muyenamata nayo munganamata unonamata here ndokwandaenda kuchechi pakauya kwaenda kuchechi kwenyu ndokwakabuda isu achinzienda kwaiki ndokwandaenzwa kuti right ndopatiza manje chienda kwakapito indire shunge kuti kunowauya sei amai makuwa ndiyo here ari kukonzeresa nhau iyi kuti uzosvika kubvisa mbatya uzouya kuno ndozvandomubvunza inini havasi futi waitaura kayo uchita amai makuwa manje nandiroere ini kana mboyatesa mutero ndinouma pane vanhu hobho ena ndiuduke futi zvemudzimu zvacho kuchitaura wega hana kutaura nemudzimu wasvika kundibvisa heti ndiwe manzo mwanangu ndokudairisha ndatenda vabereki maita basa ndapedza zvangu handindamubvunza ndataura naye ari kuramba futi zvimwe zvacho muramai unoita zvemudzimu asi ndasviba kare iye zvitichaenda kwamambo ngototsvaga mari vabereki asi tombofamba namai vako wandinzwa aningina vako anasisa nasekuru hapana musara topedza dare tozoenda kwamambo mazuva acho yanyora mambo tofanira kunge tatofamba tapinda munzira naye aita basa akonombomubvunzere sezvo ari kuguma kutaura nemi hanzi kuforesta d anoti munowaziva here sekuru wangu achitaura handiwazive asi andamboenda kuti handisati asi nogona kumbomubvunzere because isusu tambobvunza asi kutaura erisha kwsekuru bhanda kwawaitaurewe kuti tiende ikoko unokuziva unowaziva here abhanda wacho sekuru bhanda anoita zveung'anga here kana kuti uprofita ndaa zveung'anga sekuru bhanda saka tienda ikoko orit kokugara kwese kwataitawo imomo mugoni medu wakambosvikako uye kwadziva sei wakaziva sei wakavaziva sei ndiudze mwanangu ndiri amai vako tagara pano padanda repakati tiri vaviri kumwe tikutongo chinonzi nawo asi tichitonga zveshuwa wanzwa asekuru bhanda wakaziva sei wakamboendako here kana kuti hauna hauna iwe wakanzwani nangonzwa vanhu kuti unasekuru bhanda vanhu vapi ndaingonzwawo waingonzwawo usati wamboita izvi sei usina kuti taurirewe
kuti abereke. Ndikunzwa kuti kuno munhu anobatsira ndi chii chakukonesa? Apa pamwe ndavaudza kwaimwaitira tiende kun'anga kutenda nekunamata. Aita atiende kun'anga ndiani? Ayoda kunamata chiti ndiwapi? Mama na amai vako nani? Namadu dzai. Zvino manje kun'anga nhasi tikuenda kun'anga asikada kwamukuramba kuyanze mairamba mwana yanza ikudzai kuti ande kun'anga muchiramba iwe egi namai vako. Zvandakambotaura zveyo kwanakatipoti makaramba amai ako andirambireni. Ndakanasekura nasiri wandi anditaure ndiri wani pana ubva dzakafanana izvozvi. Sisu ako airamba asi kuno ndauya kaiti ndarwadziwa stereki negumbo rangu iri makata bvunza vanhu kubva kugoni kwamaodzwa kukwira makata kuuya kugoni kwanase kusvika ndasvika kuno kuteera iwewe Elisha. Tirienda kakudare kwacho kwamambo tikuenda kun'anga ngakuendwe kumuprofita ngakuendwe hapana panosara. Vanhu vadochenesana mani kwete kusviba. Andikusvibidziwa ini. Right. Kuita basa mwanangu. Apaita ndimeramba kuenda kun'anga kwedu. Se musina kumutora mwana wena amai wenyu muchienda munaye mumaprofita. Waenda naye. Zvamaenda naye maitudza ere mafambiro nemaitiro. Pamuchadiwa kudarira mambo kana zviri zvo zvandanzwa. Shoko ravanopurisa wamambo. Aiwa ndaudziwa zvangu. Zvitatangu yose vatorire nhau asi sinzwa kuti nyaya dzacho dzinenge dzamira sei. Right. Aiwa ndatenda. Maita basa. Baba. Zvamunondo watosviba ufutika. Mubvunzei ndimatotora akiri kuti ari kumbopindira mwana wenyu. Ane syndicate here muno manyamunetsa. Yaita kuti adimbure nemuno mukavati angoti sinzi ari kushandiswa pa kune shamwari yechikwata chiri kumushandisa iri muno. Pamwe wamotibvunzira wakagona kutipindira wepa. Arikubvunza ini kuti nditaure newe amai vako. Kuti kunoku kuno munhu here waunofambidzana naye kuzwana naye kana nemasikati kana neusiku kuti uzosvika muno wakapfeka inura musha mako. Ndizvanina usiku hapana anoziva. Hapana anoziva usiku. Saka musha unosviba toita sei? Wasabu ndizvozvandoita ndingofa. Ndizvozvandoita ndingofa. Aiwa ufe naye unofa pokuita sei? Mhosva iuye pamuti inoya pamunhu naika ndozvinoita mhosva. Maita basa baba. Tichagara pasi tese paukama. Anzakabva asina kupfeka nakuenda kunzwa ini munhu. Indogara kwamaodzwe handigari kugoni. Ndatonzwa sekuru wake apo. Hapana chandoziva keni. Ndarohwa nehana. Manzwa. Kungeni musanditambudze zve. Hapana. Vanhu ndaonawo iye achikwanisa kutaura. Asi tinongobatsirana mukutsanangura. Ina handirege. Batsirana kuchengetedzana kuti zvinhu zvinongoitika ndezvakungoitika tisingazivi. Tunoenda kunana sekuru. Azviiteka. Asi kana pasina zvaunoziva hauzviurayi mwanangu. Ndatenda baba. Handiti. Chishanda pano yanga iri mimi. Naika. Zvekuti dai mama fongolerwa kuti masvika nguva mhepo ichita sei? Ichitsanangura. Ichitaura. Papa sina kuti zvino mukono kuti akutaura nokuti abengeno. Ndose amukono kuti ari kunzvenga mhepo yacho ikauya ipapa. Vanhu vaina inovaita sei? Inowaziva. Ari kumushandisa vanhu. Sikati kuti isu hazvinetse. Kana n'anga vaprofita handiti. Muchiti mimi nhau dzikuri vanochikosha ndechekuti mhepo yacho igouya. Yotaura vanhu vapi? Vacha kumushandisa. Vati musi 1 19. Then kana musi 19 wakwana. Inenge yataura. Inouya. Zvakaitika uko wakaenda kumuprofita mhepo yaina kuuya.
yakauya svika zvinosvika kung'anga ana kanenge ana kuya saka uzviurayi kwanza imhepo inotaura nokuti kana adai anenge anochaka kuti kana ndirini kuti andinongedze so anotya nekuti anenge asiriye asi mhepo yakauya inoitsanangura mhepo yaenda kwanozwe kuti uri kuti uri ndati mhepo yacho ikauya iye inototaura vanhu vayo enga kuti ningi naningi vanomundishandisa kana ichinga notedzo kana akadaitwa kutaura naye but hapana chiitanje hapana chakuziva ndamubvunza zvimwe kutadza kutsanangura Saka 19 mama tokumbira muticheketerwa mwana mhepo yacho hatizivi kuti inenge ichita zvipi mukunzwa zviwe zvaanga achitaura saka zvaakuda muchengeti padhuze anopota achimutarisa stering kana anga achigara ega ngaatombogara nevanhu amai yangu auya agare pagiraundi muchengetana naye muchimira kuti unotsvuga kana mushonga yefodya yebva yematori mbonyarorai rumba yana mai ime makamira apo chimbotipewo nzeve pamusoro yevabereki ndofunga chiitiko chaitika mukati memusha muno muchi chiitiko chishamisa handiti asi kana chaita chishamisa chaizvo zvizvi tine varidzi venharaunda vanhu vamambo makope iyi ndiri ziso ravo tine vehurumende vanga vari panapa vari mapurisa handiti tisazofamba tichitaura zvisirizvi anenge anzwa kuti ada kuzonda kuti nyaya yapera sei dare ramambo makope ndo richapedza nyaya yayo musi wa19 musi wesatadhi rakasungunuka kumunhu wese anoda kunonzwa kwete kuzofamba tautara nepasiripo zvakangofana kuti izvozvi tine vanakomana vachada kuroora nevasikana vachada kuroorwa handiti nyaya inobva yazvinobuda yakubhuruwayo paunongotara ndiro kuchweshe chete zvako zvadhako handitika saka tofana kuzara chokwadi chezvachiri handiti saka panguva ino tikumbirwa tichiparara zvedu sezvo mukomana uyo abatsirwa handitika toenda mudzimba dzedu mune zvakanaka ndatenda hangu